Zvikize? Hapana zamira. Wa munandi. Mukudhura masa. Umbokiya bana ngomanya unozoti nyika ndozoti wafana kuzostana akadhawezi vangononyutura chete mahwani unongatodzika chepakati. Apa ushanza kambudzi mazuva mapera. Aiwa kurara wakangogara kutongori muAfrica mana. But nanda uzokurara nyangu anditi wakanimaina pana. Makamainwa sei? Wakanokoma mimi. Kaenda kuplata mimi. Aiwa ndatoiziva muna kuplata. Anomainwa. Chichakaiti. Kule yangu jabia ndinosenza kubikisha. Yakatondiridzira mangerere ka izi mangerere zikazi komachi kumaketi gozo yani mafeti dzachi vana mafurutse vari kuda musi mufeti daso chamwari ndatombva kwandandiri but ndakatombodhauta ndikati ana ndakagogai kunosvika boziye wangori mutumba ndoza mvumpiriri yena cheno autaka kunokuchikanokena mnikini kata madinga anondimainaye but still sapachigayo nongodhabhura ngati asiri ndotirana ndanangojoga fast because ndatozoti still unosarone something wabva unodhila nemangende ungachai something daiso mhene dzatokoma zveshuwa tatomusika saka unozoendetika mbare musika kambana ndomakanokoma mavheta daiso pepe saka vanenge vachikoma zvazvikuti vamufana kupfukoma kuti 130 daiso chichi boys zangu chigwe mimi nomisa kuunganirwa boys tested stanai zvitukopa tega usandiripo ini saka unozoti ipamani kwana mhene dzese vanga vakatoisa mamvamva top shedding kana japiyo vanga vakatoisa top shedding yevi zvimagwati vanenge vanazvo ndikati beta nyasochengetedzana vabve muno masina kumaini zvoti apa nhemaini kumboridha kuti pavari kuningina vatotomaina inini saka makatorowa foni here kunodaiso shamwari kudaiso pe ndanda unozaka gwambirena etendandanayo aitero ndandakenimbika ndandabhona kuzoti ndabatana nevamwe zviripo akagosoroka kaitoke kutanga andiri kuridhama akambudza kagota kagoti kazicho nditori mugotavho mbanangu itsoni kuti chete kachingori munandwichi kari kukena pawagwani but still nditori down in terms of nini zvangofanana masina aiwa apa muchiri kuma-90s hapana wewe kunondikina ndombe boy zvamirasa lola alright pedzisa hapana zandakazonozviridza ndasana netimu bobochi ndatonzi imwe bozi pane imwe mhene acho ngatoripo futi kanzano next time totokoma futi toda masemtisaka tikatakwe havasati vazoridza zvomangereri kanzi hatichakuridzira chi kuti tikuya futi kuda mamafurudzi bozi kwani bozi kona pana zvavanoita mani vanoti ukakopa sini ukada sini iyo bva vagwamura vobva vanoti iri kuita pondo kana 3 dhombi irori 50 cents uzanodzva kuti mine apa timi muri mumbare se muchizorohwa nevapfani pamusika ina ndakachengetedza kavasingarita ndi kutora ndari ndindakanomainwa kandienda ndikanoti ndambogaita wangangotamureni pano mukabatwa muenzere mumbare ndakatokenwa uzida ndinokenwa kanji kutobura but amaiwa zvasingafane kuitika mungabiro pamusika ndakatodhadhamuro saka zvanodaro ona kunza chete unoudza kuti asiya vakadaro zvo uzi but vafana vacho handi mungaziva makaenda izvezvi munonoona musiko noridhana iyo pana muna vanhu anonge arimo mungange vachikopesa manhikini hapana ndonomboridha ndikaridha hapandi kundoridha saka mangorwa mvoo chete ngoro mamunareni ngoro ndakazosara ndanariko uza ndakatozoridha ndakutosvika pakoko ndakutotonokopa mutsarudha ndakuti siri bobosa ndinenge wakanzirwa something ndakutototenda wangu andiridzira ndikini kuti chi bhoshi kudaiso ndarani ndakatozokutiba wantiba ukatombofuka ndikuita chi ndikatofuka uta zvemajokisi
ndati mfuti umfana kuti azimacho atataura nzamda ndibvunza ndamubvunza kuti koyo kadhanga rese mudziniriri kore mvopore select ko baba kudzi Oma msina kadhanga mkati. aiwa ndikuti kadhanga kadibhokisi kare mvomvu anditi asisiri ndakakunda kandakakopa riri brenda Muzitaura usinganzwisisi ndoti mfunguza pa mtu wa memory card. aiwa mayekena yangene memory kange ribhoko aiteo ndinatochi yangati atochi 56 Oma yaite kuchipa. kuchipa yote $60 user 65 US dollars kuchipimbi apapa mvomfiri vakatonimaina ka 65 ndandakamaina But maite handi wangu tengwa nemunhu wese remasano. aiwa ka mushini mbana kuti wozikuona vipana kasuzu katisela kuti tsamara kana ngoma bata kana ngoma Apa makabva kurwa futi kanika flash my manje. aka flash ndakamainwa rasiki Kombe mbiko aiwa ukana vakuda nditadinga manje akuzona manje mina chamukanda 9 zvisho 9 bana unoyazegetsi 9 pena jeje bonda kutonoti vakutonononge ndisingagetsi pakazoya brand achitaura ka brand achitaura yeyo Azonza mukubirwa zvawandisa mna. akubirwa zvakawandisa yakine brand akazouya akatotaurudza kuti koyo mudhara nikini foni yako yeyi akutomurakidza imwe foni zvazvaso foni andoketa muna ndoziva ndikandakamainwa vakandimaina tiwero Aiwa achimbotamba muri mukagoti mo. aiwa atokena unoziva kuti sango unziva kuti manhangu unziva kuti pachichona anoti sango rehowa nderehowacho andikuona kuti panomere howa mbanamu panenge pagaraundi pakadai so asi vhati kangononaya chete howa unobva wamira hauri imwe kaona aiteuka kuti Akanda Maria kukagota. Aya masekendi endi kanda Maria. second ina ndokopa second nditone ma-instruments ese pano angane nzeve ungati mana foni yanga akangoshiya remote chete yatoda neremote kutodhijiseri pane Uyatoda remote. yakari munandi wangori kudzvanyirwa ungati ndatoda iso nangorowa so ndatorwa nechinhu chingoti ke yobva neupona utotanga utolaina Yakakurwadza here. ungori muchini Aitotambika. bozazazi dai ndisina kutokopa zvangu mbompe ndakatokopa vhuzhi ndotorit bcause dai sina kutomboshara Mtoti mari aitoenga tenge fushi here mda. mutadzani Munongotenga chitoyi chekuti mwana atambise. chitoyi Munongopo nyuma kuti atambise. wondogira nemani nemana matractor kariko kuti vanotambisa iyo mchini watokopa nerikinzviko semti takota cheriri utoka but haasiri unozoti hayo ungati paupenyu ka malosi agara anongoitika asi zvinhu zviya zvekutanzi Zvinoita hainotambika. Munhu wese atobirwa pana munhu asingabirwi. kungokabira Takatombobirwawo mamvomvo. wazviona saka zvizvokuti chakanaka vangu mufana ngobaba kudzi haana mad feelings unongoda haungazozvisa kana ndhande kana waya kanotanzi ndasharwa ndokuti ndasharwa hayo wotokarara wose madhoni zvese nemukadzi umfana uyu ndo Aiwa aiterwa isi danger. besides anything mbanangu zati chinongorwadza chese kutowa zorowa sei wamainwa kumainana hakusireti tungwatsiza kana pana vachigetsa ndavasamaini Hanwa muchabata muchamita. anenge amaina Munomuna akasakana roko mumo. amaina mfana amaina ngotanga kuti iye kana achanoplata haniplate kuti ane tooth grade tooth grade anototanga kutobvisa mazino wobva wazoita mupimbira bcause pane vanhu panoita munhu haunooka fane wava munhu mukuru wobva unodambura futi papapa pekuti kana unofamba nofamba achigojomoka waigedza achikwansha wairida bcause hafana kuzombonooka futi kuti anogona kunomaina mumwe bcause kumainaka inini kana tazi atongwatuka mazano mbafadza zawandisa zvesho kwena ndenda ndakazoanda kuzi kutora ndakavhunduka mudhenu vanenge ngatotera kachimushini amekuziva katotsikaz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 
ndakatokara ezakabeka kuti pane baba nebaba inde ndakatobatwa mhanda matsipimbika
iye magarirwa neulistanirwa wakanobhonona indakatonopinwa iri kundidzvinya iri kundidzvinya handizwi saka unozati teme vakazvinyatsondigwinwa tonoti mwana ndada tonokena chimuzababa gwina kudai saka nindoteme ndakabva ndati munhu anakabva ndiriri saka uzondopa ndakadoridzomeri kwema kutema ndikuti baba ndikati iwe ndakatogarwawo ma9 panapa undiplata kuti ndikizi toreva ma1 saka makazoita se aikabvarwa matachi kaingasitana saka nuzondikuti iri kupi sikati kupi saka naizondipa windo fasi wazibawera ndakaneta ipapo mbanonga anga asikambonositanamasina akanaka uona 32 gigi rakaenda yakaenda apaitoda reti bati mizhariro wacho aka katori patageti kakaspika akatori patageti mazhariro avari kunoita uri konondikonaka zvavana nezvichacho uzandoifoka ndikati ngingo rangu re ndikati iri kani amene munhu akutori vari mubhedhu ndautogara ndaisa announcement kuti munhu ane ngingo iroro chero ari ngingo rakarova andinaka ngingo magiraza ndakabhokodzwa kupiko mabhokemo saka ndikuti kana munhu anaro zvimurerukire because kana asina kungoenda kumusha because kurutsa ndiwanzoroka zvangu ari tonasi chete tikanojumana munotonasi wakagoga dhati ngingo bose rero neni najinimi chete jinimbi ari mupenyu ndedu asi anenge kana akatonyorwa pawiri kunzi akasirwa najinimbi kana anga asipo pawiri yejinimbi chete akagoga ngingorere uchaona mawamba achanotanga uchanondiplata ko ngingo rakarova warini futi nosona mazara simbogogodza kukona zvavari kunondida pana vane vari kutada zvekutonotreka papa inonofamba netumatreka bhozi atine takara zvinodhura mani vavanengona mamoningorori moningai but maidhumi andikuona nekini plus akabhachi akasikemanga ileza manyembani saka uri kuona manje makenera vari kuda unoita muzhetiri but 104 down chiti Juma one day the baboon missed the branch. Anotonogemuka uchazotiplata chete kuti select kuti maizvitora mundani bozi pamunanura zveshokati unanura munhu ko kuti takungwata panapa ukanongwata mbise mutingi wo ndozhetera ngoroda kunoita timani magara mutondoro yapura pana masemutiya unondiplata bozi kamera yetu inenge ratonodhaba ende kana vane makauperisa ita zvanenge vachiita nazvo vese achatiplata kuti ndiani nani ende rikavhara ndopati vatanonoitanga kutikuda ngingo pari kuda nhirikini ndiye acharikavha zvisi kuti tatomugwata acharikavha aite ende patata mutsika pron ne32 gig nememory card zvese ndopa zvinouta mudhara hakuna chandikunyatsoona kainini mupana vari kumutageta kana suti yake yanga akapfeka nemangingo ndakaiona inini suti futi rudiwa futi suti rudiwe masuta ima ndakatedza raiti ndakambarokera ndakatoona kuti mafambiro ati kuteta muzuku aunomira musi hapana kuti nyaya yecovid iri kana kuti chii hasi kunyatsogedza pamwe nenge corona iri kuita kuti vaite unhu havari kuita kana iri corona akomana ndavachinje unhu uzo master chandaona inini ka vakutambira kusiriko chandikuda unoza kuti kana plasma yako yakatenga iwewe vachagwamura mune plasma futi yamakapinzira akakapinza plasma okay mshini good mshini neka open view ka open view munagwira ndokari kutrain ndakamaza open view ndochinja ndakakopa kudhara hande majambi ndichiona ine handiketa ndirikini dead busy handigedzi I'm getting dead busy ayo dead ndikagedze nyaka dead udhara ndechigedze aiwa alozati semunhu unoza master semunhu unoza kuti uyu kwa munhu anongwaka ngwaka pano takisa vanhu vaiva vanomutamba shit oza ndikutorwa saka pachirungu toiti inside job ovati vanhu vatinavo ndo vari kutoita naramatogona kana wana kuti chi unongototsudziwo nemaizinongo usingagetsi kuti chi inside job but manje papa maiona kuti chi zvichazobhaisa kuti onge chi bhononi munobva da unomaina apa ndesina bhononi
Awakiliza ibo. Ore tayo bhola tu. Ayo.